wakanga moyo usina chekutaura gara pasi. Vana Makandiwa dzimanguva munomborasika unhemo futi. Iye mana Makandiwa imi. Kudai imi makazviudza kuti kana mani muri vanhu vechechi hamukuzivi enda muna nokuudzai. Ndipinde kuchechi kwako. Chakashata tongokuudza. Munobhayiza vana Makandiwa imi. Iye unonzi Makandiwa imi. Wakubhayiza manje. Hatimbozvezi kukuudza tiri generation imwe chete. Ndokubhayiza kwaunotaura ikoko. Hurumende iyoyo ndoineko yakaudza vanhu kuti ichavakiretera 6 million jobs. Wakuti it is not their responsibility. Environment yacho yavari kukreta ndeipi yauri kuzvibhosta nayo kuti iwewe you are okay. How many vanhu vane makomba akavhakwa asiri kushanda izvozvo? Environment yacho yauri kugadzirirwa iwe nezano ndeipi? Muchafunga kuti munoshamisira muchikokorodzana newakaipa uchiti vangu vari kuchechi kwangu nekuti inini ndiri mukuru handikavadana vanoresponda. They want to go to you to force people to vote for them. That's the only reason yavauira ikoko. It's not like uri preacher ane vhangeri rinoshamisira. Kwagara kumazvizvi ndokunowanda nhunzi. You had an opportunity kutanga wataura varume ava chokwadi chacho kuti nyika yachema nekuda kwenyu varume unopreza vanhu zvinhu zvakashata. Ibasa rani nokuti mabasa acho ndo vari kumatora kaivava ndo vari kuita corruption. Environment yavari kucreata ndeipi? Ivo vari kutora mabasa acho ese. Zvino mabasa anofanira kunge achitengwa nevanhu vanofanira kunge achiita procurement department yenyika ndiye akunotenga mabhasi abhana mazuko makombi. Munhu akabhadhara ma-US akasevenzera achisevha achirumira zvigumo atenga makombi kuti aisewo parodha awanewo chouviri akwanise kudzosa mari yake makombi avhariwa. Saka uri kuti ivo havakwanisi kumisa munhu sei? Muchenjere mwana Makandiwa kutengesa makwai. Mava mafudzi vakakokwa manje. Mava mafudzi akakokwa. Muchadyisa makwai panguva yekumanikidzwa iyi. Nava vari kupururudza nekuombera muri kupururudza. Imi munei? Munei zvamuri kuombera nekupururudzira Makandiwa? Muri kumuchirira muchimupururudzira chii? Munei? Hakuna mumwe munhu akangotaura chinhu mungoombera nekupururudza semajuna mutuna. Zuro ndizuro akanga akapfugamiswa kuna Yubekenjo kushiraino. Hamene kuti mimi zvese zvamuzvoni. NaYubekenjo wako akapfugamiswa kushiraino. Imi hamuzvoni munongopururudza. Takakubvisaiwo kufunga. Sema matochema kuti aiwa varume ivava ndo vatiomesera upenyu hwedu vavadana muchecha. Fuck off. Munopururudza nekuombera muchiitisa zvinhu zvakadhakwa. Munoita kunge nyendani zvishomora shangu. Tungwa tawangomira kuti munhu aende kutoya zitwe. Matadza kutsvaga Jesu munofarira kuuya kuvanhu vakaipa muchechi menyu. Hamunyari. Hamunyari. Vana Farao vari kukukanyisai zvidhina nemati. Vana vaIsraeri chaivo Aroni naMozisi pavakaenda kunotaura naFaro havana kumbopururudza. Havana kumbopururudza. Havana kumbotora nguva kanoudza Faro kuti Mwari ati sunungura vanhu vangu vabude muIjipita. That's the service yaungapana paridzira Makandiwa ive vanhu ava. Kuti marume imi Mwari ari kuti sunungurai vanhu muIjipita.
kwete kuda kunopreza zvinhu zvakaora. Vanhu vari muIjipita vachikanyiswa zvidhina neuswa apa. Voda kunopreza. Aiwa. Techiona kureba isu tikati mune iko kupema misoro. Ndokunoita kuti muti uri mukadzi here unopema musoro. Uri mukadzi. Ndozvawatumwa naMwari iwe kuti unopreza kuti wai environment iri conducive. Aune chokwadi kuti environment vari kucreate environment yakanaka. Yakanaka environment watachizvarira pasi. Iwe semufundisi watumwa neshoko raMwari kuti utaure. Ndozvakatumwa nemufundisi wawakaona achitumwa kana pamunhu. Vaprofita vaitumwa wakamboona chinopreza. Wakavaona here vana Aroni vachinoti aiwa mambo Faro hanzi zvidhina zviri kukanyiwa nevanhu ava zvakanaka nokuti imimi ndimi mutori industry zvidhina zvakanaka. Akasvika akati Mwari ati sunungura vanhu vangu vabude muIjipita kwete kupureza wakaipa. Nonsense.